kuna shikomana Andy. I don't know why. So no. Andika sometimes zimwe zvinhu usangopublisha like this. Dzidzawo kumboitira musaga kuti ungoda ngoti nhasi una Petunia watiratidza, mangwana una Dhoka watiratidza, mangwana una Patience watiratidza, mangwana una Patricia watiratidza, mangwana una Maide watiratidza, mangwana una Shuiso watiratidza, mangwana una Judy watiratidza, mangwana una Dominica watiratidza. Zvopatinogona kusvika kana ku100 uchingotiradza vose kusvika vese vapera kuti why can't you also try to lay low? Wombodana nevanhu vako usingatiratidzi kuti nhasi wana ningi mangwana wana ningi vese. Seriously speaking, ndofunga alphabetical order togona kudzoka muviri, togona kuti Abigail, toti Bridget, toti Charity, toti Dhoka, toti Emelda, toti tichingodero kusvika kuna Z. Mwana manje kusvika kuna Zvidhai uchingochinyasa chete kusvika ndizi kuti pane limit yari kutageta here kana kuti I don't know about that. Asi vanhu vangoti zvakaoma hazvo, dai wamboita leilo. It's not everyone you're supposed to show us. Sometimes you have to do your things kuseri wakatyora kuti ungotiradza zvese here vediwe. Why would we suffer our eyes like that? Hauona manje, I don't know why vanhu vangachidero. I also don't know why Andy does that. So now, pamwe munhu anenge asingadi kuliwa saka kuti anzi ndibudise masikana wacho ndipamwe zvavanenge vachida pakati nawo. Aiwa, but does that make sense? Sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa mumastreets umo. Vhiki rino ndofunga kuti zvakasiyana-siyana. Who doesn't know DJ Towers? The only person who can tell people kuti aiwa ndinotokumbira mari ndikatokumbira ndinotopuwa, kana usina mari handibvi zvakanaka mwiri wa DJ unozo ndofunga wakatamba nevanhu vasina mbinga. So ndokudepartment kwavo ikokoko. Asi panozonzi unonzi Jubo boy handizi kuti ndiani exactly. Ichazoti manje zvinoitika ukanana vanenge vachiita mudhuze nana DJ Towers vazhinji vachoni. From what I've seen mumastreets nepama-avenues apa, inyaya yekuti munhu uyu vanenge vachinzwa kunzi vange vachizenge vari paspotlight vachizikamwa. So now there are so many things zandokosa kuconclude about this ayakad maya what decline what zvavakaita zviro zvezvi. Number one, maybe it was a stance yekuti people should talk about you nekuda kwokuti card rakadecline. Number two, the card might have declined for you. Asi na uye kuti ochi hanzi boss vanhu vazhinji vangu vachimudefenda Jubo boy. Like I said, Jubo boy handimuzi kuti ndiani. Ngatanga kutomuzwa nekuda kwa DJ Towers nekuda kunzi card rakadecline vaya muri Uviton. Zvikanzi uyu munhu wakabuda mukati mevideo yakatanzi inawo yekuti tasoswa pamadrinks akawanda pakuseni. Mwana manje. So ndatarisa kuma-comments, it seems as if Jubo boy is very rich. Nekuti many people they were defending him. No, inauye number one card limit. Vanogona ngani nyaya dzema-fraudulence idzi kuti aiwa iwewochi wanyanya kusuwa pastereki. Such as kuti card iri rabiwa yakataitwa sei. Number two, zvogona kunge card limit yekuti aiwa haufani kuspenda kana kuti $2,000 per day. Zvogona kudero futi. Saka ndo ma-comments mazhinji ananga ndichiona about this person wane card rakadeclineiwa. Saka ndinozi kutiwo ropa rake rafamba zvakanaka. Ukananga pazimzela kuti chinyatsa kusapotiwa like that, it seems as if kuti zvaari kunyange rakadeclineiwa, but people didn't take it as something funny. They just said no, he can just call the bank rake remugadzirira then card richangoshanda. So ndo support yaari kuwana singamboiti Jubo boy uyawe. Wakati mpinga dzenze pa-internet idzi. Now look at this. Uri pa-internet uriita sei urikubaya life yekutoitwa asi konzi card rako radeclineiwa. Life yekuraramira vanhu mukuiona zvainoita here. Kana handizivi kuti nekuda kwei asi ndozvakaitika card rakadeclineiwa hanzi rakadecline kuti vaka vari kunyika ipi papa handizivi. Asi pakanzi hayadecline ndo vari kuSouth Africa, kuti ndati vari kuNamibia, nditi vari kuSwaziland, nditi vari kuLesotho, I don't know. Asi rakadeclineiwa. Tobvapo toenda pana uyani ichikomana Enzi Muridzo. Endi Muridzo wabuda aine mumwe mubhebhi wake wainaye uyu. Mina I'm gonna put a big disclaimer. I don't know kana ari girlfriend rani Endi Muridzo kana kuti video shoot
kana kuti photoshoot. How do I know? I can't really say that. But manje vamwakuti Ndimuridzo living the best life with his new girlfriend. Ndimuridzo with new bae. Ndimuridzo this and this and this and this. Don't know my picture I would say it up. But what could body shaming muskana wana kudoko my eyebrows? I'm like, why would they do that? She looks pretty. I don't know why Vanaku Tamshemo as long as she changes them like clothes. Why is he like that? University of Lolola deceased TOE kuna endi. I don't know why. So now no. Endika sometimes usango publisher like this. Zidzawo kumboitira musaga. Kuti ungodangoti nasi una Petunia watiratidza. Mangwana una Dhoka watiratidza. Mangwana una Patience watiratidza. Mangwana una Patricia watiratidza. Mangwana una Maide watiratidza. Mangwana una Shuiso watiratidza. Mangwana una Judy watiratidza. Mangwana una Dominica watiratidza. Zvopatinogona kusvika kana ku100 uchingotiradza vose kusvika vese vapera kuti why can't you also try to lay low? Wombodana nevanhu vako usingatiratidzi kuti nhasi wana ningi mangwana wana ningi vese. Seriously speaking ndofunga alphabetical order togona kudzoka muviri togona kuti Abigail, toti Bridget, toti Charity, toti Dhoka, toti Emelda, toti tichingodero kusvika kuna Z. Muona manje kusvika kuna zvidzai uchingochinyasa chete kusvika ndizi kuti pane limit yari kutageta here kana kuti I don't know about that. Asi vanhu vangoti zvakaoma hazvo dai wambota leilo. It's not everyone you're supposed to show us. Sometimes you have to do your things kuseri wakatyora kuti ungotiradza zvese here. Why would we suffer our eyes like that? Hauona manje I don't know why vanhu vangu vachidero. I also don't know why Andy does that. So now, pamwe munhu anenge asingadi kuliwa musaga kuti anzi ndibudise masikana wacho pamwe ndozvavanenge vachida pakati aiwa. But does that make sense kuna Andy wacho? Because now uchange wane endless list uchingobudisa vese vasikana vese wafambidzana nawo kuti kudaona zvaanozviitira I don't know. Mana manje tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau yanzanzi kune mudzimai wakarwa nemurume wake. Murume wayo kwakusvika mudhamba muchidhireni, wamudhamba mudhireni kwakutiza, mudzimai kwakushaika. Hazvino zvakashata. Vedu kana munhu usingachadi munhu kuti singachaiti mukati merelationship yako, why would you resort kusiya urova munhu kuti aite kafira mberi wapedza kutiza zvozobatsirei? Saka kaingoti nematambudziko kune mhuri yakarasikwa nemudzimai uyu tosada kukwanisa kutaura zvinhu zvombakwadza singamboita ndikura nhema. Saka ndozvananga ndangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.